Tinodzorera mbiri yose kugwayana ramwari kugwayana ramwari tinodzorera mbiri yose kugwayana ramwari. Ngatidzorere mbiri yose kugwayana ramwari ndinodzorera mbiri yose kugwayana Morning, my dear daughter Yoko. Love you so much. You are a blessing in my life. Thank you so much. Chiedza mujuri, my mom. Zvinonakidza kuti mumwe munhu anongokudza kuti you are such a blessing in my life. Oh, Mwari vakanaka. Even also you are such a blessing in my life. Tamara, good morning. Caroline, good morning. Good morning, Mai Vangu Aidapiri. How are you, Irene? Good morning. Mwari wakanaka skana. Good morning. Nevamwe vari kumateresi zvavo vasingakomende asi they will be watching. Nevamwe vandisina kukwanisa kuverenga mazita avo. Asi tinongoti mbiri yose ngaidzoserwe kugwayana raMwari. Alice, good morning. Kelly, good morning. Mimi Chimama, good morning. Hanzi, morning. Sisi Yoko, munongondiitira zvangu. Wow! Kana neni unongondiitira dear. I know I always see you following me. Mwari wakatendeka. Blessing tafadzwa. Morning, Sisi, be blessed. Be blessed also. Mwari vatitire zvakanaka. Caroline Chikoto, good morning. Ndimwari. Rumbidzai, good morning. Memory, good morning. Memory Arasavanhu. Mwari vakanaka. Loveness, good morning. Erica, good morning. Mwari ndimwari vakanaka. Thank you for tuning on in SIS Melly's Diaries. Masima Shoriwa, good morning. Yoko, you make my way. Ndijeso vanogadzira nzira yako dear. Good morning Esther. Morning mwana wangu Simba Mutombo. Matthew Simba Mutombo. Thank you so much baba. Zvakanaka mufunge kunzwa kumhoreswa nababa mangwananani. Mwari wakanaka. Morning ndine 3 days ndichiteerera madevotions enyu. Be blessed. Thank you so much. Tafadzwa Nyarota uzwe kwarusapere wewe. Nomvula Mercy. Blessed Nkomo. Thank you. Lillian Duncan, good morning. Queen P, good morning. Yes, ndofunga nasitambo mhoresana. Wese wanisina kukwanisa kudoma nezita rako. Usanzwe kusaririra kumasure. Usanzwe kuti Sisi Yoko vane favor. Ndichakuverengawo nerimwe ramazuva. Mwari vachikuitira zvakanaka. Mwari vachitiitira zvakanaka. Mwari vachitida zvichirwadza zvichirema. Mwari vanotida. Mangwanani ano ndinoda kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Ndinoda kuti Mwari vatisimudzire. Mwari vachitichengeta zvakanyanyisa.
inonetsa. Pane yandiroda kuverenga pano. Takaiverenga nezuro nyaya yekuna 2 Samuel chapter 13. Amen. 2 Samuel chapter 13 verse 7. 2 Samuel chapter 13 verse 7 ka takaiverenga nezuro. Imi Mwari ndimwari vakanaka, but nhasi ndinodzika nayo pasi mbichana. Amen. Nhasi ndinodzika nayo pasi payo mbichana. Amen. Nditendere mangwananano kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Nhasi ndinoenda pa 2 Samuel chapter 13 verse 15. Ipapo Amunoni anomuvenga nokumuvenga kukuru kwazvo, nokuti kuvenga kwakanga muvenga nako kwakapfuura rudo rwaaimuda narwo. Amunoni akati kwaari, muka uende. My God. Ndofunga nezuro vanga vari pamadevotions. Nyaya yatakataura nayo yanga iri nyaya yaTamari. David anosvika paanoudza Tamari kuti ndinokumbira kuti uende unoona Amunoni achirwara. Amunoni anosvika Tamari anosvika paanosvika kumba kwaAmunoni, anosvika paanobikira Amunoni chingwa. Rechirungu rinoti chingwa, rechirungu rinoti keki, rechishona rinoti chingwa. But mukupedza maTamari kubika kwaanoita chingwa nekuita zvese zvaanoitira kumubikira chingwa, Amunoni anosvika paanorepa Tamari. Mangwanani ano, like yesterday ndaitaura kuti pane zvinoitika mukurarama. Unenge wakatonzi batsirowo Yoko, batsirowo munin'ina wako, batsirowo mukoma wako, batsirowo nhingi. After that munhu iyeye anosvika paanokubvarura moyo wako. Mangwanani ano pane pekuti Tamari akasvika paakabvarurwa moyo. Apedza kurepwa, Amunoni apedza kuona kuti apedza, anomuvenga, kumuvenga kukuru kudarika kumuda kwaaimuta. Nhasi tiri kufamba nayo iri pa15. Zvikada mudikani uri pano une mumwe munhu wawakabatsira, but nhasi unosvika pakuvengwa pekuti kana kuti ukaudza vanhu kuti muri kuona Yoko kuti auye kuDurban ndini ndakamuunza, vanhu vanoti munonyepa imi, munozivana here imimi. But ndauya kuzokuudza kuti haina kutanga newe yekuti unobatsira munhu. Ndiregerere ndabva ndatanga kutsva. Haina kutanga newe yekuti unobatsira munhu osvika pakukuvenga. Unonzwa pa15 zvinonzi Amunoni anomuvenga, zvekumuvenga kudarika rudo rwanga anarwo pekutanga. Anosvika paanobuditsa Tamari panze. Mangwanani ano pana vanhu vawakabatsira, mangwanani ano pana vanhu vawakasimudzira, asi wapedza kuvasimudzira vakakubata rafu, vakakubata nekuseri kwamaoko. Tamari anoti arepwa, panosimuka mweya wekuti Amunoni anovenga Tamari. Mangwanani ano pane vamwe vanhu vane mweya wekuti vakubata rafu, vanokuvenga zvokuti kana poison vanoda kukuisira. Haina kutanga newe yekuti wabatsira vanhu, asi vanhu vanokupandukira. Hanzi Tamari anosvika paanonzi buda panze, anoita zvokubuditswa panze ukadzika nayo. Mukomana anonzi Amunoni anosvika paanosvedza machinda ake oti mubuditsei panze. Mangwanani ano pana vanhu vawakabatsira, you never wronged them, but vanosvika pavanosvedza shamwari dzavo, vanosvika pavanosvedza magrupu avo. Unotogadzirirwa WhatsApp group rekunyeyiwa,
rekutukwa ugotsonderwa panze. Ndauya kuzokuudza kuti haina kutanga newe, nokuti Amunoni anonzi ukadzika nayo anotoshedza machinda ake kuti mubuditsei panze. Kuna vanhu vanongouya so muupenyu hwako, haazivi kuti makatadzirana chinyi, haazivi kuti chii chakaitika. Do you ever think kuti machinda aya akashedzwa naAmunoni vakaziva here kuti Amunoni akanga abikirwa makeke pedze zvakarepa Tamari, asi vakangosvikojoina kudhonzera Tamari kunze. Vachidhonzera Tamari kunze vanoti nzikiyai mukohwa, handidi kumuona ipapo. Mangwanana ano kuna vanhu vakawanda, mangwanana ano kuna vanhu vakawanda vekuti vakangonzwa kungonzi ndindandi mubatei mumubuditse panze. Zvikada mangwanani ano pana vamwe vanhu vekuti they don't know the story, but vatongori nehatred maure, vatongori nekukuvenga maure. They don't even know the story, but vakangosvika pakubata Tamari nokumubuditsa panze nokukiya musowa. Mangwanani ano Mwari kudenga dai vatibatsira. Zvikada moyo wako wakaputsika kuti sisi oko yamuri kutaurai ndakaiitwa, ndapedza kubatsira mai vangu, ndapedza kubatsira munin'ina wangu, ndapedza kubatsira mukoma wangu, ndasimudzira tete vangu, ndasimudzira baba munini, ndasimudzira baba mukuru, asi vanondivenga nhasi. Panogadzirwa WhatsApp group, panogadzirwa chikwata chekuti vanokuvenga, but nyaya havaizive. They never heard about your side of the story. Haina kutanga newe nhasi yekuti kune vanongohachikira nyaya, vongohachikira ruvengo. Do you think machinda aya dai aiziva kuti Amunoni akabikirwa keke, apedza kubikirwa keke ogopedza ogorepa Tamari, waifunga here kuti vaisvikomudzinga Tamari? Mangwanana ano akadzingwa, mangwanana ano akadzingwa, mangwanana ano akazvuzvurudzwa panze. Hapana achakuda mangwanani ano, hapana anoziva nyaya yako kwayakatangira, asi kunongosvika machinda anaAmunoni anongokudhonzera panze, okuwisira panze. Zvikada mangwanani ano akangorasirwa panze, hapana akambonzwa nyaya yako, hapana akamboziva what you are going through. Asi ndauya kuzokuudza mangwanani ano pana achanzwa zvakaitika, pana achanzwa zvawakaitwa ukadzika nayo inondiitira zvakanaka. Zvinonzi Abhusaromu anomuona Tamari abvarura nguo dzake azvizora madota. Mangwanani ano pana anofana kunzwa nyaya yako. Can someone hear the side of your story? Kuna vanhu vane mweya wejambwa wekuti hauone grace yekuti vanhu vanzwe the side of your story. Vanongotanga kukurasira panze, vanongotanga kukutuka, vanongotanga kukuundermine, but the side of your story they don't get it. They will never listen to it. Asi ndauya kuzoti takura nyasha dzekuti usangane naAbhusaromu achanzwa the side of your story. Abhusaromu asangana naTamari anonzwa nyaya Tamari, ova nekushungurudzika, onyararidza Tamari, anomuudza kuti enda kumba zvako. Mangwanani ano vanganiko vekuti vakangokuvenga asi havana kunzwa the side of your story. Mangwanani aniko vangani vakangokutuka asi havana kunzwa the side of your story. Mangwanani aniko vangani vakangokuzvidza asi havana kunzwa the side of your story. Wakarambwa nemurume, murume akangonotaura kuti mukadzi handichadi, asi havana kumbonzwa the side of your story. Mangwanani ano vakangokuona wasiya imba, havana kumbonzwa the side of your story. Asi nhasi vanoti ihure, asi vanoti nhasi uri benzi, vanoti nhasi hauna kunaka. Did they ever hear the side of your story? Mangwanani ano kuna machinda anongouya kuzokudhonzera panze, anongouya kuzongokurasira panze.
panze. Haiwa hanzi rirombe iri, hanzi rimbavha iri. Did they ever hear the side of your story? Mangwanana anotakura nyasha dzekuti unzwikwe the side of your story. Pana mangwanani vasina nyasha dzekuti nyaya dzako hadzina kumbonzwikwa, asi vanhu vakangokubata vakakudhonzera panze, vakakurasira panze, vakakutuka, vakakuzvidza. Asi ndiri kuti mangwanana ano nyasha ngadziwire muupenyu hwedu dzekuti vanzwe the side of our story. Akomana zvakaoma kana wapedza mukurepwa iwe, zvongonzi vanhu uyai kuno mudhonzerai panze mukiye musiwo wangu. Chokwadi vosvika machinda odhonzera Tamari panze, Tamari orashirwa panze. Mangwanana ano une wakarashirwa panze. They never heard your side of your story. Vakangonzi uri mbavha, nhasi vanongori kusha muraini kuti imbavha. Vanokangonzi uri hure, nhasi vanongori kusha muraini kuti uri hure. Vakangonzi unopenga, vanongori kusha muraini kuti unopenga. But they never heard the side of your story. Asi mangwanana ano ndatiita Mwari ndibatsirei ndisangane naAbsalomu akazonzwa the side of my story akandinyaradza. Mangwanana ano pana ashaika munyaradze nekuti hapana anzwa the side of your story. Mangwanana ano izvozvo unonzi wakaipa, mangwanana ano zvinonzi aushandike newe, mangwanana ano zvinonzi unoroya, nekuti hapana akanzwa the side of your story. Pana anofanira kunzwa the side of your story. Pana anofanira kunzwa the side of your story. Haurambe uchingochema iwewe nokuti Tamari anoti arashirwa panze, anozvidambura hembe agozvizora matsito, asi muchinda anga atongomurashira panze. Mangwanana ano wakarashirwa panze, mangwanana ano wakarashirwa panze, asi hapana akazvinzwa kuti chingi chaitika. Pakangosvika vanongobatana votongotanga kukuvenga, votongotanga kukudhiza, votototanga kukutuka. Kuna vakapiwa mazita mangwanani ano, asi people they never knew what you are going through. Kune vakarambwa mangwanani ano, ende ukasidelinwa ukanzi zvawarambana nemurume pano hatidi kukuona, zvauri kunzi wakaba pano hatigari nembavha. People they never heard the side of your story. Asi mangwanana ano ndinoti Mwari timutsirei Absalomu anzwa the side of my story. Pana mangwanani ano akarasiswa, pane mangwanana ano yokuti uri kutsvaga basa but basa hausi kuriona. But people they never knew the side of your story. Hanzi ane nungo uyu irombe, anoda kudya zvemahara sehonye. Haiwa mangwanana ano, may someone hear the side of your story. Mangwanana ano zvikada uri kuaplayawo mapepa evisa, uriko kudiaspora ikoko une 5 years une 10 years, hapana akambonzwa the side of your story. Zvinongonzi kupiko chireshe ichi ibenziri. Mangwanana ano pana anofanira kunzwa the side of your story. Mangwanana ano izvozvi vana vari kungomitiswa, mangwanana izvozvi vana vari kufoira chikoro, zvinenge zvikonzi kupiko. Haiwawo mambogarawo pasi here mukanzwa kuti mwana chii chiri kuitika kuchikoro? Kungonzi irema, kungonzi akafanana nababa mukuru wake. Mambonzwawo here saidhi remwana? Chiko chatadzisa mwana kuroorwa, chiko chatadzisa mwana kuwana basa. Pana vanhu vasina kana basa kuti vanzwe the side of my story. Vanotongosvika samachinda vongondidhonza vondirashira panze vokiya mukowa. Asi mangwanana ano ndinoti Mwari we, ndiri pakati pekuchema, ndisanganisei naAbsalomu anoda kunzwa nyaya yangu. Absalomu anoti asangana naTamari achichema kudaro anomunzwisisawo munyaradza. Mangwanana ano wana wanokunyaradza. Can someone pop in so that you hear the side of your story? Une nyashawo here dzekunzwikwa the side of your story? Une nyashawo here dzekunzwikwa the side of your story? Mangwanana ano kuna asingatombozikanwe, vanhu vakatongokukonkluda kudhara, wangopedza kurepwa
naAmunoni anongoshedza machinda ake ongoti mubuditsei panze, asi ndauya kuzokuudza iwe Amunonika zvauri kuita. Guys, watch out for Absalom, watch out for Absalom. Mangwanani ano kune vakakurwadzisa, vapedza kukurwadzisa vanoshedza machinda avo, vogogadzira grupu ravo, vogotanga kukureva, vogotanga kukupa mazita, vogokurashira panze. Asi mangwanani ano ndatitakura nyasha dzekuti usangane naachanzwawo the side of your story, the side of your story. Someone must hear the side of your story. Nasi moyo wako wakaputsika nokuti hapana akanzwa the side of your story. Nasi wakazvidzwa mumhuri nokuti hapana akanzwa the side of your story. Nasi moyo wako wakapwanyika nokuti hapana akanzwa the side of your story. Nasi moyo wako wakapwanyika nokuti hapana akanzwa the side of your story. Ndatitakura nyasha mangwanani ano usanganawo naAbsalomu achada kunzwa nyaya yako, nekuti pane vari kuchema mangwanani ano avana havatombozive kuti chii chakaitika muupenyu hwako, asi vanongokujaja, vongokurasira panze, votokiya misuwo yavo. Ndinoti Mwari wekudenga ngavakuwanire nyasha, ndinoti Mwari wekudenga ngavakuitire nyasha. Sangana naAbsalomu anonzwisisa misodzi yako, sangana naAbsalomu anonzwisisa what you are going through. Just imagine kuti Amunoni anga atomurepa, apedza akanga atobikirwa chingwa akaguta, apedza kuguta kudaro anorepa, amurepa kudaro maiwe zangu, apedza kumurepa anoshedza machinda ake, anoti mudhonzerai panze, mumurashire panze, mukiye mukova wangu. Mangwanani ano pana akakirwa mukova, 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 mangwanani ano pana akavharirwa panze. Wapedza kuita zvakanaka asi wogotendwa nezvakashata, wapedza kuitirwa zvakashata wogokirwa mukova, wogotanga kufamba uchinyeyiwa, wogofamba uchitaurwa kunzi vapi kwava. Mwari wee dai matibatsira mangwanani ano. Itirwa nyasha mangwanani ano, itirwa nyasha mangwanani ano, itirwa nyasha mangwanani ano. Nyasha ngadzikuwane, nyasha ngadzitiwane, zvinotoda nyasha mangwanani ano. Usangane naAbsalomu, who can hear the side of your story. Mangwanani ano kune vane moyo yakaputsika yekuti havana kuzombosangana navanhu vakavaudza the side of their story. Chakuputsa moyo mangwanani ano hauna kana kumboonawo akazonzwa kuti chii, what are you going through, chiko chakazoitika paya. Pana vakaudzwa kunzi makauraya varume, kune vakaudzwa kunzi makaromba, kune vakaudzwa kunzi mune zvigwambo, kune vakaudzwa kunzi haufa wakaroorwa. Pati chiko, what is the side of your story? Wakamuonawo here akanzwa the side of your story? Kune vari kungoti aiwa vabari bava ingomwa idzi mauraya. Did you ever hear the side of the story? Mangwanani anosangana naAbsalomu, mangwanani anosangana naAbsalomu azivo the side of your story. Rangarirwa mangwanani ano, rangarirwa mangwanani ano. We give you all the glory. We thank you, Father. We exalt your name. We thank you, Jesus. Makatendeka Mwari, makatendeka mangwanani ano. We thank you, Father. Mazvita Jesu, mazvita mchinda weIsraeri, Alpha na Omega, wekutanga nekuguma, muridzi wazvose. Mazvita Mwari wekudenga. Amen and amen. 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 We give you all the glory. We worship you, Almighty God. Thank you, Jesus. Amen and amen. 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 Amen and amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen and amen.
Thank you so much for coming in. I'm Yoko Zimbabwe. I've got my page, Lakanzi Yoko Zimbabwe. Maybe it's your first time popping here on SIS MELLY's diary. Wondiwonaho ndine page rakanzi Yoko Zimbabwe. Please kindly come and follow and like the page and follow. Ndimwari chete vakanaka ndivo zvoshamisa. Ndimwari vakanaka, ndimwari vanogona. Mwari vakuitirei zvakanaka, mwari vakurwirei, mwari vakusimudzirei. Please may we kindly read the word of God. Shoko raMwari rinotinyaradza, guys. Shoko raMwari is the best thing ever. It's the best thing ever. Shoko raMwari rinonyaradza. I know kuti urikuti sisi Yoko ndakabatsira vanhu vakawanda, but nhasi havadi kana kundiona. Mumwe wacho hatombozivi nyaya, hatomboizivi nyaya kuti haasi kutomboiziva nyaya yacho. Kune munhu asiri kutomboiziva nyaya yacho, but vakatongoita chitactic team so, but side of your story haasi kutomboiziva. Irimo mushoko raMwari, irimo. Rega ndikusimbise kupedzesera nevhesi racho. Irimo yekuti haasi kutomboziva nyaya yacho. Pa 17, 2 Samuel chapter 13 verse 17. Zvino akadana muranda wake wakanga achimubatira akati, dzinga mukadzi uyu abve kwandiri, ukiye mukova wangu kana abvapo. You know, just imagine kuti muranda anongosvika so, pana vanhu so vekungoti they don't know, they don't know nyaya yacho kuti yabva kupi, yatangira papi, yaita sei. Anongosvika chete Yoko kana Yoko hatombonditira, Yoko hakana, Yoko kana naye atoti Yoko hatomboiti, Yoko hatomboiti. Munoti Yoko anotomboita here? Kuita chains of enemies, but ukada kuita kuhotspot kwa kuvenga munhu, kuita kuitwa unonzi bluetooth, kuitwa bluetooth, kuvengwa nebluetooth so. Kuita virus ke corona ke kuvenga so. But you never know this wangoudzwa side izvozvi zvakangoita Amunoni zvongoti akashedza muranda wake, muchinda wake, akati buditsai mukadzi uyu panze. Kana kuti muranda azobvunzwa kuti kunhai mainini Tamari, mabuditsirweiko panze, pazotumwa isusu kuti tikubuditsai panze, zvaita sei? Hapana, kana anongosvodhonza uyo panze. Ndo zvinoita vamwe vanhu avatombofe vakaziva the side of your story. Anongotanga kutongokuvenga, angonzwa nekuti iye afonerwa nanhingi. Zvaafonerwa nanhingi iyeye, zvaafonerwa namevhisi iyeye, kana kuti achiti horaiti chiko chamboitika. Hapana. Saka ndosaka ndiri kukudzwa kuti usabatikane zvakanyanya. Variko vanhu vakawanda vari kurarama upenyu ihwo, asi hazvina kutanga pageneration iyoyi yatiri kufemai. Kana mushoko raMwari vakanga varimo. Vana Tamari vatobika chingwa, vatobika keke. My God, ndinozviziva wakaita zvakanaka, but wapedza kuitwa zvakanaka wakarepwa. Iwe zvako pamwe hauna kurepwa zvekurepwa zvaTamari, but wakarepwa namashoko. Wakatanga kuudzwa kunzi kupiko vane zvikwamba, munoti mari yavo ndo yega here, vanoda kushamisira, vanoswera vachida kutibatsira chiko. Wakarepwa namashoko, wakarepwa nekunyeyiwa. Wapedza kubatsira munhu,
wapedza kurakashwa kudaro anoshedza vamwe vanhu ivavo, they don't even listen to the side of your story, vanongouyawo tongojoinira ipapo. Saka pana vanhu vanojoinira nyaya dzavasina kuziva kwadzatangira nekwadzaperera, but they just come and join. Saka chanda kungokuudza ndechekuti haina kutangira pauri mudikani, but ndinoda kuti unamate kuti Mwari, ndisanganisei naAbsalom, ndisanganisei the person who is going to listen the side of my story, because kuna vanhu nanhasi wakaputswa moyo, but hauna kuzowanirwa nyasha dzekusangana naAbsalom achanzwa the side of your story. Ndo zvinhu zviri kukuchemedza. People, they judge you, they mock you, they say whatever they want to say, they name you, vanokuisa muzvimakategori, so vanokuisa muzvimaklasi, so vanokuisa muzvimazita, because they never heard the side of your story. Dai vaiziva muchinda uyu, iye muchinda akauya achidhonza Tamara achimukira panze, handifungi kuti dai akazviziva kuti Tamara akanga apedza kubika keke amunonobva azomurepa, handifungi kuti aimudhonzera panze achimurasira panze. Ndofunga aitomhanya kwaMambo David oti mamboka amunonaitira utsinye Tamara. Pana vanhu vanongouya so kungoti goto mulife mako, kungoti muri marriage yenyu so, mumarriage menyu so munhu anongopinda ungotanga kungosaida zvaudzwa nehanzvadzi yake izvozvo, kuti burora wenyu hatomboiti, handitereri pano, hatereri, atovenga murora. Kana umboti achibvunzawo murora kuti nyaya iri kutaurwa nevazvaziyi iri kufamba hapana, muchinda waJudha hapana, pari pakambani chaipo mumwe munhu anonoita makuwa kuhead office uku, kuti achidzokawo iye mukuru wekambani atigarise pasi ati board meeting chichi kuitika hapana. Umwe munhu wakatongodzingirwa panze nekuda kwaJudha pamusoro pekuti waita zvakanaka, but nekuti kunoita machinda asingauye anongobatirawo kurashira panze. But tinoti mangwanani ano tinoramba mweya iwoyo. Uri mukuchema kudaro, sangana naAbsalom. Regai ndiiverenge Absalom. May the God heal your hearts. Pa 19, zvino Tamara akaisa madota pamusoro wake, akabvarura nguo yake yakareba ina maoko, akabata ruoko rwake pamusoro wake, akaenda achichema. Pa 20, Absalomu hanzvadzi yake akati kwaari, Amunoni hanzvadzi yako wanga ari kwaari here? Chinyarara hako hanzvadzi yangu, iye hanzvadzi yako usazvidye mwoyo nemhaka yechinhu ichi. Naizvozvo Tamari akagara ari oga mumba maAbsalomu hanzvadzi yake. Sangana neanoteererawo nyaya yako nhasi. May God raise Absalom in your life, who can hear the side of your story. Moyo wako kuputsika kauri kuita, you never come across nemunhu akanzwawo the side of your story, wawakagonawo kutaura naye ukamuexplainera what you are going through. Asi ndinoti mangwanani ano, Mwari ngaakumutsire Absalom. Mwari ngaakumutsire Absalom anokunyaradza. Lot of us, we are crying nekuti hatina watakamboona tikataurira what we are going through. Takabheka chingwa, tapedza kubheka chingwa,
takarepwa naAbhusaromu. Abhusaromu apedza kundirepa akashedza machinda ake, akandizvuzvurudza, akandirasira panze. Nhasi nyika ikandiona, haizivi what I'm going through. Nemachinda vakatotaurana ngachibude panze. Wakabudiswa mugrupu rechechi, wakabudiswa mufamily group, wakabudiswa neshamwari, wakadzingwa basa, wakabudiswa mumarriage. Now no one recognize you. Nekuda kwetimu yaita team up. Asi mangwanana ano kunyangwe timu yarongwa, ndinoti dezita neropa ramambo Jesu, mutsirwa Abhusaromu muupenyu hwako. Achanzwisisawo the side of your story. Achakunyaradzawo. Muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen and amen. Thank you so much for popping in. I'm Yoko Zimbabwe. Thank you so much, SIS MELLY. Nekundibvumidza kuya uzoshumira paplatform yavo. Itirwa zvakanaka, chengetedzwa. Rutsoka rwako kwarunofamba muzuva ranhasi ngakukudzise zita raMwari. Maoko ako zvaachabata muzuva ranhasi ngazvikudzise zita raMwari. Meso ako zvaachaona muzuva ranhasi ngazviunze uvepo hwaMwari. Makumbo ako chaiwo kwaachafambira ngakukudzise zita raMwari. Mwari ngavakuchengete. Tinozviziva kuti nhasi, if I'm not mistaken, nhasi Friday. Yes, nhasi Friday. Like what I always preach on Friday. Ita saDavid anoenda kwaanodiwa. Usaende kwa Saul nokuti Saul is plotting to kill you. Iyo handiregere kuiparidza every Friday. Rutsoka rwako ngarwuende kwarunodiwa. Usaende kwawakarongerwa kuurayiwa. Wanirwa nyasha dzaDavid dzekuti David anga atogadzirirwa tafura. Tafura yagadzirwa, cheya yake iripo, but Saul aida kuuraya David. Asi David anoshedzwa nevanin'ina wake, ogweta kubusha kwake. Mangwanana ano, rutsoka rwako ngarusaende kwa boyfriend wanoda kukutambisa, vanoda kukupedzera nguva yako, vanoda kungokulambasta chete asi zvekukurora hapana. Newe murume wakanditarisa, rutsoka rwako ngarusangoende kwa girlfriend wasinei newe, vari kungoda mari yako chete. Rutsoka rwako ngaruende kune future. Matsoka edu ngaaende kune future. Happy Friday to everyone. Let's go and enjoy our weekends. Asi weekend yako rutsoka ngaruende kwariri kudiwa, kwariri kufarirwa. Muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen and amen. May the church say amen. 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 Mwari vatichengete. I love you all, guys. Be blessed, everyone. Let us keep on praying for each other. Ngatingonamatirane so. Umwe anoti naye sisi Yoko, what do you mean uti ngatinamatire? Ngatinamatirane. Unongoti Mwari, whoever who is in the foreign land, muchengetedzei. Whoever who is in the foreign land, I speak divine protection. I speak divine health. I speak divine grace. Watomunamatira munhu wese ari in the foreign land. Andikwanisi kukudomai namazita, asi ndinoti Mwari we, ndinotaura maropafadzo Abraham amakaita kuti enda kunyika isiri yechikuriro, ndichakuropafadza. So unongoti whoever who is in the foreign land, I speak divine protection, I speak divine grace, unstoppable favor upon. Unotoona kuti munozopana vamwe wedu tikutongorarama neminamato iyoyo iri kutongoitwa nevamwe vanhu. So
saka wana nguva yaunongotaurawo mashoko mairi mashanu whoever who is in the foreign land. Mwari rangarirai nyika yekwedu. Watoti nyika Mwari rangarirai nyika ino yandiri. Anditi unenge watonamata munamato mukuru. Fanike isusu zvedu nherera kudai so isu totoziva tinonamata vanhu vakawanda isu. Panonzi Mwari weshirikadzi nenherera, munochengeta shirikadzi nenherera. Tatopinda ipapapo. Amai vangu watopindawo ipapapo. Ishirikadzika. Indiri nherera ndatopinda ipapo. Handiti Mwari wevapfumi navarombo. Kana tiri varombo tatopinda ipapo. Kana imi muri vapfumi futi matopinda ipapo. Mwari wezvirema namapofu, zviriko zvirema namapofu zvatopinda ipapo. Zvatodonhedzerwa nemunamato iwowo chete. You might not mention people's name, but unongovarova so mumacategories, so ungovaisa mumacategories avo so. Mwari rangarirai vari kumajere vakapika, vari kupikira mhaka dzavakapara nevari kupikira mhaka dzavasina kupara. Mwari ndinoti panosvika amnesty varangarirei. Usaite mukristu ane makaro nemunamato kungoti mazuva ese Mwari vanongoziva kuti unenge uchingochemera vana vako, uchingochemera murume wako, uchingozvichemera iwewe. Hauna kana time yekumbonamatira vamwe vanhu so. Usaite zimukristu rine makaro ngoti pangu. Nguva Mwari vakutongoziva kuti uchipedza kuti Mwari ndinokutendai mangwanani anondamuka, wakutoisa murume wako, wakutoisa vana vako, wakutoisa basa rako, wakutoisa watopedza. Hauna kana musi waunomboti Mwari kunyangwe nevari kumajeroko, kunyangwe vari panhoo dzerufu, kunyangwe vari muzvipatara, hativazivi namazita avo, but paunongotaura kuti Mwari vari kurwara vari mudzimba, vari pasi pemabridge, vari muzvipatara, mangwanani ano bayai jekiseni remweya mutsvene. Someone ari kutopora nekunamata kwawaita iwewe, kwangu kangomirirwa your prayer. Handiti ita mukristu asina makaro nekunamata. Namata Mwari vari kuchema vese, pukutai misodzi iri pamatama avo. Mwari vashayikirwa nehama dzavo, bukutsai hengechebve mweya mutsvene. Hakuna munhu anoshaya zvekunamata, hakuna. Munoziva, usaite mukristu anongoda kungoti inini nevana vangu, ndinotongonamatira vana vangu nemurume wangu nebasa rangu, zvatobo. Mention others. Mwari weshirikadzi nenherera, watonamatira nherera ipapo, watonamatira tsvimborume Mwari. Vose vanokutadzirai Mwari, ndinoti dai matiwanira nyasha, tinokutadzirai Mwari, dai matiwanira nyasha, takuzivai. Just like that. Vose pane umwe munhu akambondibvunza kuti iwe unonamata zvokuita 1 hour 2 hours, unenge uchinamata uchizviona kupi zvaunenge uchinamata zve1 hour 2 hours. Tikati ungashaya chekunamata shuwa, ungashaya chekunamata. Pauchabata zvirema namapofu, pauchabata vasina vana, pauchabata shirikadzi nenherera, pauchabata vari kuzvipatara, pauchabata vanhu vari kujeri, pauchabata nzvimbo yaunogara chaiyo, nzvimbo yaunogara. You have to pray kuti kana iri mweya yenzvimbo ino Baba, ndinoiramba nezita. Kune mweya yenzvimbo guys, yekungoti kupinda muno muSouth Africa mamarriage apera, kupinda muno muSouth Africa varume vari kumitisa. Kune mweya yenzvimbo kuti pachiarea pamunogara so patone nechimweya chepo.
haupererwi nezvekutenda Mwari kana nezvekunamata. Handiti haupererwi, hautombopererwi. Chingodaro so. Chengetedzai vari kutyaira ngoro dzemoto mumugwagwa. Watorayira nekusunga accidents mumugwagwa. Mwari weye chengetedzai vari kutyaira ngoro dzemoto. Wese ari kutyaira ngoro dzemoto. Vari kufamba netsoka Mwari weye mumugwagwa. Vachengetedzei. Ritori prayer. Izvo kuna ari kutodriver so the time yandatongotaura kuti Mwari muchengetedze atonzvengeswa kudai otoshota but pepa yachiko changa chichida kuitika. That prayer have been heard. Nyaya ize ungoti kuzvinamatira iwe nemhuri yako nevana vako. Mwari kune vanokunamatai mweya nemuzvokwadi, vazadzei nefresh anointing every day every morning. Vasingakuzivei Mwari ngavakuzivei. Vari kutamba nezita renyu vachinyepa, God reveal it. Vanyadzisei Mwari, nekuti nyika yaparara yazara vanhu vari kunyepa nezita renyuwo vasiri vanhu vekwenyu. Say that. God will. Mwari akatongomirira iwe munamato wako kuti zvirivhiliwe. You see, aumboshai chekunamatira guys kunyepa. If you are a Christian, aushai. Aushai. Never aushai. Aupererwe. Because kune vanonyepa. Mwari zviratidzei. Toda kuona ruoko rwenyu. Ukuru hwenyu ngauonekwe munyika ino. Ukuru hwenyu Mwari ndo watiri kuda. Wobva wambopinda muvhesi mubhaibheri wobva wasunga Mwari neshoko rawo. Imi Mwari vakanaka. I love you guys. Ndaoneka zvepapai. But ameno zvangoita kuti wai nditaure izvozvi kuti ngatisaite makaro neminamato. Handiti namatira vamwe vanhu. Ndinamatire ndigo kunamatirawo. Ndinamatire ndigo kunamatirawo. Ndinamatire ndigo kunamatirawo. Seiko usingandinamate. Dzimwe nguva mutoro wacho unorema. Dzimwe nguva mutoro wacho unorema. Dzimwe nguva mutoro wacho unorema. Seiko usingandinamate. Pane pamwe so pekuti you can't pray. Mutoro wakakuremera. But pakaita mumwe anongonamata kuti Mwari vorera mabvi vapei simba. Unototanga unongonzwa from nowhere so. From nowhere so. Pane paunorera mabvi so. Asi kuno umwe munhu anofanira kungokuintercedera so kuti dzimwe nguva mutoro wacho unorema. Otongoona nezuro wanga usingagoni kunamata. Kwaita akati Mwari simbisai vorera mabvi. Vorera mabvi mangwanani anonga vasimbiswe Mwari. Pukutai misodzi iri pamatama avo Mwari. Otongoona mangwana watomuka watobho. Toshota ndini here Yoko ndaichema zviya zvekuchema zviya. Kuti imi Mwari shoko renyu rinotaura kuti you heal the broken hearts. Kune vane moyo yakaputsika mangwanani. Otoona Toko mangwana rutesa maoko mumwe kude. Uyu Toko. How come to you so Toko? Hey, nezuro ngo usina nezuro Toko ka. Toko nezuro angangori nechimudhumudhu konasi. You heal the broken hearts. Kuti akanyengetera kuti moyo
upore. Nasi toko atoisa maoko muhomwe uyu arikutozvida uyu arikutonyatsoonzwa chimwe chihappiness chimwe chijoy so kungonzwa chilaughter so kungonzwa uda kungonakirwa so kungonzwa uda kungobatwa nemweya waYoko wekungosmaila so wekungoti wekungosmaila so wekungosmaila kungoitwa contagious smile so kungoti kungoti kungosmaila so kungonzwa kacontagious ungoita kacontagious so he's able. He's able, this God. Bye, guys. Tomunamata chete. I'm Yoko Zuna, Zimbabwe. Thank you so much, SIS MELLY, the crew, to let me coming and preaching here on your platform. Atanga kundiona onasi. Please kindly come and follow my page. I'm Yoko Zuna, Zimbabwe. I know some people, they get confused. Ko patinoenda ku page kwa Yoko wacho anenge asingaparidze wani ku page kwake. Saka kwa SIS MELLY chete ndoko atinomuonera nekuti anenge achiuya kuzoparidza kwa SIS MELLY. Aiwa. Kana kwangu ikoko ndinomboparidza but kuti munoziva kuti ichi kupeji kwangu sometimes like now I've done the devotions and it munoziva to read the word of God and come and deliver it to deliver it. It's not easy, guys. It's not easy. I think vanoziva vari kunzwisa zvandiri kutaura. Saka hapana pandinomboti futi ndodzokera kupeji kwangu ndotanga kuparidza. Yes, sometimes I wake up and do the devotions ikoko. Azvirevo kuti pandinombuya ndichitaura nyaya kupeji ndinenge ndichitaura against the word of God. Sometimes we just bring the topics dzekungoti to refresh our minds, to help each other. Munoziva kuti pane mumwe munhu wekuti anenge ari musituation but anenge achifunga kuti situation iyi ndeyake ega. But when it comes pakuti tiri kutaura, we are opening up our minds. Otoona kuti konai mini zvandaiswera ndikazvisa muchikoko chemechis ndichifunga kuti there is no life after this. There is still life after this. Like yesterday we had that mama who came on my platform. Mama vechikuru vakataura kuti ndakanotora murume kuZimbabwe, ndakaimporta murume kuZimbabwe kuenda naye kunyika kwavari. But murume akazovadhampa akavasiya nevana akavadhampa. But now she was talking that like a drama, but zvakatoitika kwavari, it's now a history. So it helps, but I know us people, Christians, up to now they don't understand me. Inini, when it comes about the word of God, I don't act. Even chero zvandinoita kupeji kwangu, I don't act. Kana iri real talk show, it's a real talk show. And mostly zvinhu zvandotaura kupeji kwangu zvinhu zvakaitika muupenyu hwangu. When it comes about the word of God, I don't play the shoko raMwari. This is fire. Shoko raMwari haritambwi naro. Variko vakawanda vakatamba nezita raMwari. Nhasi zvirema. Nhasi vanopenga. Vamwe vakafa. Saka what I understand and tambi naMwari, when it comes about prayer, I mean business. When it comes about reading the word of God, I mean business. Business ripi kwetere mari ramuri kufunga. Business rangu naMwari, because Mwari anoda there have to be a relationship, me with Jesus. Nekuti inini ndiri kuda kuti Mwari vandiropafadze. Kana uchida zvaMwari, make a relationship with Mwari. Manje problem imwe yatinayo, tine vanhu vakawanda vari kuda kusolvirwa maproblems avo, vari kuda kurarama a good life, but avadi ukama the owner. Zvino ukaita rebellious nalandlord anokudzinga, unokonongorasirwa panze zvinhu zvako. Saka kuti ugare pamba pekuroja zvakanaka,
ita ukama nalandlord, mupe rent yake nekukasika, uchitsvaira yadhi yake, uchimaintaina pamba pake. Uchiti ukamona mamuka sei mama, mamuka sei baba, zvinoipapapa. Unoda zvinhu zvaMwari. Asi Mwari wacho haumudi. Unoda minana yaMwari, asi Mwari wacho haumudi. Ipapapa chaita kuti uchinje machechi, uchinje maprofita, uchinje inyaya yekuti uri kuda minana chete. Asi ukama chaiona Mwari hauna basa nazvo. Hauna kana time yekuti uri mumba mako, sometimes you read the word, you pray by yourself. Chauri kuda ndechongoti wangonzwa kunzi kune 1-on-1. Wangonzwa kunzi kune muprofita wemashura. Wangonzwa ndo chete zvauri kuda. Iwe uri kuda ngoti problem yako isolvwe chete. Ngatiite ukama nalandlord kuti ugare pamba palandlord. Ukasaita ukama nalandlord haugaripo. Haumbofoka pagara pamba ipapo. Nyepa dzingwa masikati machena. I love you. Bye. Nasi ndataurisa kunge ndiri papeji pangu. Naye Mwari.